Magonatani. Mamuka seiko, mzukuru wa sekuru mwana wakubereke wakudimba. Sidi kufambele papa iso. Ndienza manyawi. Ndienza kutoa toa. Kutoa toa. Mzukuru ni mwana alipaduzo kudai. So kana kudela nudela ka. Ulingo ulipoka. Mweneka mchindi temba. Mwandiregerere. Monya. Repa kanyemba. Kana zanesa uli monya rangu. Tutozo pinda futi nini? Amai. Po. Rikiti vu. Babati. Baba Isabel. Nyaya dzandakatakura pana papazona nazi. Chokutanga ndichakupa update yepa bhoera muri yeZimbabwe. Ye mukadzi anove mukadzi wemunhu akazoshandika kuita girlfriend ndokunozvisungirira pamuti uri pamba pemumwe munhu. Iye ari mukadzi wemunhu achinosungira pamba pemumwe murume ane mukadzi wake. Paya pakazoita kutaurisana. Nyaya ikasataurika. Asi kusadira zvikomba. Vakazoti wetigare pasi titaura. Ndine nyaya yandakataura nezuro. Yekumhangura, yemurume akaura mukadzi uyo aibaya. Zvichibuda nekuseri. Kubvisa maziso, vanhu yekumhangura vachiti ivo vari kusvika kana kutoungana parufu. Asi hama dzemurume uyu dzakazoti zvakatiwa nehama yedu imhosva. Zvatakukumbira panapa ndezvekuti sezvo mukadzi anga kugara kumba kwake, murume ari kwake. Isu takutora mutumbi sehama. Tende kunochemera mutumbi wachona pamba pake. Kana achizotiuraya anouya kuzotiurayira ipapo. Saka hama dzakatora mutumbi. Mutumbi udzi uwe, mutumbi pauri kuuya uri kunosvikira pamba papi pemurume uyu. Pamba pemurume uyu. Nehama but iye asipo. Asi vari kuona imwe t-shirt yakambenga akapfeka irimo imomo iri kuratidza kuti kubva zvauraya mukadzi aimbosvika mbomo. Ende kubva zvauraya mukadzi aitomboenda pane mambhawa achimwa doro achivimbisa kuti kubva kumapurisa vaita nyaya yangu nevanotara nyaya yangu. Saka ndine vanhu 3 vandoda kuuraya. Kusanga ane mazita evanhu vakataura kuti anoda kuuraya. 3 kana vakwana vosoenda kumberi. But ndichazokupa izvo zvakanaka. Asi nyaya ndoda kutanga naye pana pamukoma KB. Inyaya yekwamutare. Chief Mutasa. Sabu kuchigomba. Nyaya iyi ndoda kuti muitererese. Nokuti kuitika kwakafanana nenyaya iyi kwakaitika munzvimbo dzakawanda asi vanhu vasingazive chii chiri kuitika uye zvinorevei. Baba Pate muzukuru wasekuru. Nyaya ndoda kutaura panapa yakamira yakadai. Pane mukomana ane 22 years kubereka. Anga asati aroora mukadzi. Asati aroora mukadzi, mukomana uyu aita basa rake rekushandisa mudhudhudhu achitakura vanhu. Achitakura vanhu kudaro nemudhudhudhu wake mukomana uyu. Ndati imutare Chief Mutasa Sabu kuchigomba. So mukomana uyu akaenda paHauna Business Center achitakura vanhu. So akanga akamira paHauna Business Center. Pakabva pasvika vamwe mai vakanga vakatakura girosari ravo. Zvikanzi mukomana wakamirira panapa. Zvikanzi ndine vandakamirira vandoda kutakura. Zvikanzi no problem. Zvavanonoka ivo chitakura inini. Tiende. Vaibva paHauna vachienda kupi? Vaibva paHauna vane nzvimbo yavaienda. But vaidarika nepa Honde River. Okay. Vachidarika nepa Honde River. Mukomana akatakura mbuya pamudhudhudhu. Ndobva takura girosa ravo. Ndobva arowa mudhudhudhu. Vamwe vatopinda nemudhudhudhu vachikrosa mumvura vachienda kumere. Asi akaona vamwe vakamira ipapo. But mbuya pavakasvika apa vakabva kuti muzukuru, ini handisi kuda kudarika parwizi mumvura tiri pamudhudhudhu. Iwewe darika wega. Inini wondiburutsa. Uyezve negirosari rangu risasari pamudhudhudhu ribudutse. Ndichakirosa ini ndakaribata. Ndozokwirira mudhudhudhu kumere. Rwizi rwanga rwakazara here. Rwanga rine mvura. Amunga mudhudhudhu yaitopinda. Okay. Kana iye achitonzi kirosa hako toenda kumiri. Zvinhu zvaiitwa nevamwe. Zvadaro mukoma KB. Mukoma nakateerera zvataura mai ava. Ndo murungu chakaruda mari yake. Akrosa. Right. Amai ari kumirika. Baba tagirosa rako. Mukomana apinda nemudhudhudhu wake. Uri pakati perwizi mudhudhudhu chivhwadzima. Wadzima virembere chibva rarowa. Rarowa nemvura naye mukomana chibva rarowa nemvura. Avo vachibva vaenda. Vanhu vari kumiri vari kuona zvinhu izvi. Kuti munhu aenda oyo. So vanhu vamirira kuti mukomana atakura mai ava.
amai vane mukomana vanhu vearea rimwe chete vanozivana. Saka amai vanoziva kumba kwemukomana uyu. Saka ivo zvavakirosa obviously vakuenda kumba kunotaura kuti ndanga ndiine mwana wenyu anditakura, but azotakurwa nemvura. Kubva parwizi pakaruwa mukomana nemvura kuenda pashopu yababa mukuru womukomana uyu about 700 meters. Ende ndipo panodarika namai ava vachienda kumba kwavo. Amai ava vakakwanisa here kukrosa netsoka? Vakakrosa. Vakabata grosa ravo. Mukomana ndiye akatorwa nemvura. Ndobva vatoenda. Vaenda vakanodarika nepashopu yababa mukuru womukomana uyu ndobva vaenda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo Zimbabwe. Hama dzemunhu dzakatozonzwa kuti imi mange maudzwa here kuti mukomana wenyu anga akatakura mainhengi but atorwa nemvura aenda. Havana murume wacho anobvunzwa nehama dzemunhu anoti mukadzi wangu ndamubvunza kuti waudza vanhu here, anoti ndakanganwa eni kuudza hama dzemunhu. Vanhu ava vanoita tsvakurudzo yavo kusvikira vapinda mumvura kusvikira vazoona hama yavo. Mapurisa anoziviswa zvibva zvawanikwa. Zvadaro mukoma KB vanhu vari parufu, murume akasvika parufu ipapo. Mukomana mudhudhudhu akatofira mumvura. Akatofa mushure mekutorwa nemvura. Akatofa nematambudziko. Afa kudaro amai vaya havana kuya kurufu. Zvavasina kurufu kuya kurufu. Zuva rekuvigwa kwemurume uyu mukomana uyu, murume wemukadzi akatakurwa nemudhudhudhu akaonekwa. Vanhu vakatozokama vakatozomuona kumakuva kuti asvika ipapo. Vari kumakuva kudaro ndo pakazosvika mumwe munhu ne$2 achiti $2 iyi yatumirwa naamai vakange vakatakurwa nemukomana uyu pavawira mumvura. Vaunza mari vachiti ndati ndikuzivisei kuti mukomana uyu musi waakanga akanditakura akazotorwa nemvura. Paakatorwa nemvura ndange ndisati ndamupa mari yake. Saka $2 iko hama dzachona ishi yatumirwa. Ivo zvakare havana kuita sei? Havana kuenda kurufu. Havana kuya kurufu. Vanhu vakati amai vasingarodzwe nekufa kwemunhu ndo vanga vane munhu havana kuya kuzotaura. Vari kubvunzwa vanhu nemurume wacho kuti chinotanga chii kuzobhadhara mari iyi nokuzozivisa vanhu kuti munhu ndakanga ndiinaye but azofa nekuti mota kunyange kaita accident. Vanhu vese vakanga vanenge varimo unenge usingavazive but hama dzemunhu dzinozoita kuti mugozivana nenyaya yekuti vanga vari mumotokari mako ende wanga urimo. Zvinhu zvamira zvakadaro. Right, ava vapedza kudaro vakazoenda kunoripota nyaya iyi kwamambo. Okay, kuti ndo zvaitika. Amai ava vadai panyaya iyi. Amai ava yaenda kunoripotwa ndokubva kwazobuda nyaya zvakare kuti kune makore adarika uko kune kurume mukomana ari kuma 20 something nemukadzi ari kuma 20 something vari vana vemhuri imwe chete vakaenda naamai avo zvakare kunoredza vari murwizi kudaro vachibva kutorwa nemvura vachibva vangonyangarika. Amai ava vaine vana ava vachidzoka zvakare havana kuenda kunoudza hama kuti ndo zvaitika. Pakaenda vanhu ava nemvura amai avo ndo pakadzoka kuzoita zvemanjusu. Saka izvezvi vakufamba vachibatsira vachiita zvemanjoso. But wavaina naye kumvura wese ari kuenda. So amai ava vakatumirwa samoni kwamambo Mutaza yekuti vari kudiwa ikoko kuti toda kuziva kuti why muchiti mukapinda nemunhu mumvura munhu anoenda, kana aenda amuende kunotaura munoramba makanyarara. Toda kuziva kuti chii. So vaunza nyaya nhasi ihama dzevanhu hama dzemukomana uyu wemudhudhudhu uyu wakaenda. So ari kuita kuti batsira nevanhu kuti mauniro yenyu vanhu chii chinombotika pana amai ava. Ndivo vari kukonzera here kuyeredzwa kwevanhu? Ende kana pasiriwo vari kukonzera shuwa munhu anganyura ainewe hautauri kana parufu hausvike. Hama dzemukomana akashaya ndo dzaunza nyaya. Baba vake ndo vaudza nyaya pano kuti tibatsirei pachimuti. Iwo kuti sei Zimbabwe maibva kangani kuchokera kwa Mutare. Yes, kwa mambo Mutaza Sabhuku Chigomba.
regai tinzwe kuti Zimbabwe inoti kudini pari tikanzi naElisha tapera kuCape Town amai avo vakaromba asi kwamambo Mutasa kwavadaidzwa uko vachanopedzerwa nokuti kunobatwa basa ndimhurisira ukavana vangu Trisha naElisha naAlisha ndini Elisha tapera paCape Town hanzi amai avo vanogona kunge vakabata mushonga baba Isabel icho chamatsudzura chokwamutare kaviri kese vanhu vachienda pari chivindi munhu akangodona chete munhu anotomhanya asina kufa what about afa kana parufu kana kusasvika so vanhu vekwamutare kunogara amai avo vari kuti amai ava pese pavanoenda nevanhu kumvura vanhu vanogona kuyeredzwa nemvura asi havauye kuzotaura kuti kwataenda uko pane zvaitika tafamba zvakadai so vamwe vangu vasara mumvura havataure ende kurufu havauye so vanhu vanga vachida kuti amai ava vaende kunoripota kuti mwana wenyu anga akanditakura nemudhudhudhu ayeredzwa nemvura zvakakosha mukomakebe Zimbabwe zvakakosha munoti kudini 0713938538 morning guys ndinonzi takudzwa kwaramba ndiri kuHatcliffe akachibata chimuti ichokwadi akachibata kuti dzvi Maxwell Benito kwamutare kudanga mvura makadiniko vamushamarari vangu takakubatai zvakanakisisa aiwa kana mutare yakabata kudai so vanobva vafara ndozuro vaichema muti masaisai atiza amene kunana gokoko yes vaichema zvakare kuti chauya rechimuti uko gokwe tiudzei kana makachibata izvezvi yes please tibatei pa0718 692 regai katipinde muchitoro nevasaura vedu vePremier Tobacco Auction Floors ozvonaka nyemba amai avo vakaromba ngavadzoserwe kapondo kavo ngaiende kwamambo nyaya iyo varoyi vakuru chaivo vanoda kushapurwa tsapfu neshamu ine tsarapu vanotaura chokwadi ndinonzi Tinos Mutema Mombe paHolland Farm kumvurwe mutsai Friday gomo hanzi amai avo vanofanira kuchachangiwa nchafu nekashamu hanzi shamu ine tsarapu ndo chitsarapu baba Isabel atitoziva mene kune vateereri kana vachizvizivawo tsarapu ndofunga ndiro ndikarova inodzura nenyama ganyamuto hanzi vanotaura chokwadi yakambotaurwa namai mhofu paGlenville 4 inonzi mbaba inonzi chagwirizana asi kwavaendeswa uko kwamambo tatonzwa kuti kwamambo Mutasa uko mawani regai tizonzwa kuti nyaya yacho ichamira sei ichafamba sei pari zvino timbonzwa mashoko anotevera baba Isabel vari kudzoka vachipfapfaidza vachitsudzura vachikwapaidza chimwe Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsodzura wamukaseiko timu dangu repakamfidzapo Quinton Edimo chinagana chimutani kakabata hariseiko sawira mukamumambo wamukaseiko mukomano paPick Tires vengesai tsikai ari pamanderesa pakapo chimuti akabata Isaiah Banda akamukomana weTex ari pachino chimuti akabata Morris Piri uriseko pachino ipapo Onisimo Mutimba Bode Nyamapanda Jonathan Mativega Radio Controller Professor Nyamata ipapo Timothy Mpopele Othabwe from UK chimuti akabata wamukaseiko chenge basa rambanda mbozi nesikagagano hoshidari Cecilia Bandam akabata chimuti mbozi wamukaseiko bosi chinenge chimuti bakabata buru kufamba nacho wamukaseiko Cosmat Fakamoto kamoto chimuti akabata kuti paka mukoma KB yes ndoda kutakanda pa update yekunzvimbo update yandiri kupai ndeye kwagutu then ndokupai nyaya diki isina kukura sereke nyaya yandakataura yekubhowera kwa Chief Nyashanu kwa Bangure nyaya iya yemukadzi akazvisungirira pamba ari mukadzi wemunhu akaita chikomba chine mukadzi wacho ndokuenda kunozvisungirira pamuti wepamba pechikomba afa kudaro hama dzemwana akafa vabereki vemwana akafa murume wemukadzi akatorwa nechikomba vakasvika pakuenda kwamambo vachida kuzomutara nyaya iyi but pakutanga vasati vaenda kwamambo vakazama kuda kuonesana chikonzero vanhu vanova ndivo vakapara mhosva yekutora mukadzi wemunhu kusvikira vadanana vakambotiza nemukadzi wemunhu kusvika kwavakaenda naye kusvikira mukadzi azofa vakagara nenyaya iyi vasina kuenda kwamambo ikauya pano panhefenyo tikaitaura kusvikira kwamambo yasvika mambo Nyashanu vakazotuma nhume headman Mabvire Gudo kuenda
vaenda panzvimbo iyi vachitina tumwana mamundigositara nyaya iyi. Nyaya ikataura kunzi vakomana vanozova zvikomba vaifanira kuti vabhadhare mari. Pakasabuda mutauro wakanaka zvokuti mukoma wechikomba akaita sekunzi aipokana nenyaya dzaitaurwa. Vapokana kudaro vakabva vazouya zvakare zvikanzi mangwana tofanira kuti tiungane. Pakaungana mangwana zvikomba hazvina kuuya zvakare. Havana kuuya. Asi vakazoenda iko zvinozvi. Chinzwai Zimbabwe pakazowe nenyaya iko zvinozvi payave. Nyaya iyi ndekwamambo Nyashanu, kwaBangure Headman, vakazonzi ivo nezuro mushure mekupinda kwedare. Kana ndichitaura kwaBangure mhuri yeZimbabwe, Headman vanonzi chikuwa, kuri kwani kwaBangure Chifuvari Nyashanu. Vakanzi izvo nezuro vanofanira kubhadhara mombe 7. Shoko riri kubva kwamambo. Pamombe 7 is 1 imwe chete inenge ichida $250. Kana dzisiri mombe wawana dziri mbudzi dzinofanira kuita mbudzi 5 dzakamirira mombe imwe chete. Kana ari makwai anofanira kuita 4 akamirira mombe imwe chete. Right, vabhadhara kudaro. Right, mutumbi uchiri kumochari. Zvauchiri kumochari uchaitwa postmortem musi wa 2 April. Kana waitwa postmortem musi wa 2 April, chikomba ndo chiri kunzi chichaenda kunotora mutumbi. Chatora mutumbi zvimwe zvinhu zvinogona kukanganisa basa kana kutora mutumbi nekuti kunenge pane mwana ndingasinganzwisisi. Ichokwadi. Kunge vakuwasha. Kunge vakuwasha. Vokupohera. Saka nyaya iripo ndeyekuti mukuwasha postmortem chesa musi wa 2 April. Yaitwa musi wa 2 April chikomba ndo chichasei chichabhadhara chichanotora mutumbi pamwe chete nokumhanya nerufu riri kuitika zvinezvi. Mombe dzipadzanzi 7. 1 ichaenda kwaChief Nyashanu. 1 kwaHeadman. 2 kumuridzi wemukadzi. 3 dzichienda kumusha kwakaberekwa mukadzi uyu. Apa inyaya dzangotaurwa naIshe kuti tichitanga kusumudza nyaya izvezvi ndo zvamuchaita. Hatisi kuziva kuti pachazotakurwa mutumbi wakuenda kumusha kuvaridzi vemwana. Vachanosvikawo vachiti ngozi yavo vari kudei. Baba Isabel, muri kuti pachaitwa postmortem musi wa 2 April. Mukuwasha avana wa boyfriend. Ichokwadi. Mukuwasha dondo. Ndiye achanofambisa zvinhu zvese. Ambotanga abhadhara mombe 7. 7. Dzimwe dzinoenda kwaHeadman, kwamambo, kumuridzi wemukadzi nevaridzi vemwana. Kutanga nyaya. Ndiye achafuta mabills. Right, mabills. Postmortem kunotora mutumbi ndiye ari kunoita zvese nechikafu pachadya vanhu kusvikira mudzimai uyu avigwa. Then vabereki vemwanasikana atizive kuti vachati kudii. Hai! Tsarapu ishamu inenge yakati mwarara sezvakaita chanza cheruoko inorova iyoyo ndinonzi Philipi Basira paNotoni. Tsarapu inenge yakati mwarara 5 in 1. Yes. Uku ndiko kabata chi1 asi painorova dzinosvika dziripo 5. Kana uri musana ucharowa 1 but mukatasa musana uchaona pakadhidha 5 shamu. Tsarapu. National FM Tsarapu. It's National FM Tsarapu. Ikakanda shokurungu Tsarapu andidika. Morning KB na Bozho. Zvakaoma amai avo ngavadzingwe mu village vanopedza vanhu. Muroyi mukuru chaiye ndimutsiroka baba na amai 1000 pa Epworth dombo raMwari pamwe na baba na amai Julie Musongore kwa Chibhamu kugoromonzi nemhuri yose yekwazawakali. Ndinoti makasimba here ndisingakanganwewo murume wangu Mofera baba kupa vaenda kubasa ndinonzi Brenda Sinanje ndiri kupi kuAvondale akachibata chimoti Brenda Sinanje kuAvondale. Paka Harare DZ uku ndoko na mailenso kwako kwana mailenso tangopinda tangoti ngodarika oneko kune mukomana ave murume achigara pamapepa bereki vake. Mukomana uyu second born pambapa pane mukomana mukuru ane 42 years asati aroora. Second born ane 32 years vane musiyano 10 years. Ndiye azorora iko zvinonzi kuti apinde zvakare pa 32 years anga asati aroora kudaro. Aroora mwana ane 23 years
dzekuberekwa. Ari pamba kudaro vari kugara vabereki vavo vane mbahombe. Umwe nemwe atori nerumu yake. Vaitoshandisa rumu imwe chete but noda kuti mwaroora avhapiwa rumu yake. Muroora ari pamba. Amai vanozikana nemusika vachitengesa vanove amwene amai vari pamba apa vanove vakomana a. Mwanasikana aroorwa anotaka wacha zvinhu zvake. Mwanasikana asita kwanisa 2 months. Ari pamba apa. Ari pamba apa. Munyowani achakupinda vari kupisa ari kupepa. Mukufamba kwedu tiri vazi haiti tiri matikitifa, tiri vazi haiti miri matikitifa. Mukufamba kwedu Tiri vazi haiti tiri matikitifa, tiri vazi haiti tiri matikitifa. mire pamusoro pari kuda tribode apa rekwana apa. Izwa muzukuru. Yes. Zvazoitika ndezvekuti muroora uyu anga achiti pese paanowacha hembe dzake haaziriye anodzibvisa pawaya. Aitozochinzi hembe dziri kurohwa neziwasereke ndazodzibvisa chireka ndikutorera romba mangu ndikubuditsira dzingave dzake dzingave dzemurume wake. Pose paawachira chero dzisati dzaoma chinzi naona dzingatsva aitozopiwa dzimwe. Nyaya yake iripo ndeyekuti vaingoda mukana wekumbotora nhumbi idzi kudzipinza mumba mavo. Ndiani aidzibvisa? Vamwene. Okay. Amai vemurume. So zvazoitika ndezvekuti akatanga kushaya chipfeko chake chemukati. Akati mama hongu hembe mandipa but pane imwe hembe yanga isipo. Zvikanzi yanga iri papi? Zvikanzi ndatora hembe imwe hembe yemukati ndobva ndainika. Hazviti ndinike pachena ndazotora imwe hembe ndokuisa pamusoro ndichivhara-vhara. Saka ndinoziva kuti kuoma kwadzo inotooma chete pane chadzibvisa. Kekutanga akaipiwa, kechi2 haina kubuda. Payakaramba kubuda kechi2 amwene vakazotora muroora vakati mwanangu kuya pano pamba zvakawanda zvinoitika mudzimba asi vakuru takakura kudhara. Ndiri kukumbirawo jira ramunoshandisa kana muri mumba menyu. Ndine chikaranga chandoda kuti ndiite. Baba namai nokuti mimba ichauya ndeye mwana wokutanga ndoda kugadzira kuitira vavengi. Tenyoro chiwiri bendifoka chiwembake mirikasha. Mana gogo banda muri kwa ikoko. Ana gogo chiyangwa ndiminoziva. Muroora akati ndoguna kuudza vatete. Ndoguna kuudza murume wangu. Nokuti kweduwo kune mutemo wokuti hembe yese yemukati haitenderi kubatwa nemumwe munhu ndeyangu ndega. Saka regai nditenge kumira kuhama dzangu vachibva vati wow kana zvakadaro kureva kuti kwenyu kune mutemo iriko handingakumanikidze muroora anofanira kukusungirira. Kana kwenyu kune mutemo no problem chirega zvakakuitaura uyezve chirega kuchipa jira racho nayo. Ndobva vagara jira chibva rangozoshayikwa. Haana kurisa panze jira rinogara mumba but jira rakashayikwa. Rakashayika kutanga ndoshayika kechi2 ndokusvika aita mashira 3 haasi kuwanikwa. Right. Mukadzi uyu paakatenga kuti iye handina kuteera mwedzi uno ndajamba. Amwene vakanga vati paunongojamba mwedzi wokutanga unofanira kuti undiudze ndigare izvi zvandakutaura muroora kunyange kubusha kwenyu kune mutemo. Aiwa bada anosvarwa pamuzukuru wangu. Okay. Chikaranga chani chaita apa ndechangu. Okay. Iwe unogona kuchema kuti ndarasikirwa nemwana but ndinogona kuchema kuti ndarasikirwa nerudzi. Mwana ndiwe pano. Saka ndinokumbira kuti paunongojamba chete wondiudza. Muroora achijamba achiudza vatete vake kuti ndozvandikaudzwa. Vatete vakati kwete vachazoziva zvavo but usaite sei usataura. Ndobva angozonzi wakajamba 1 but sei usiri kundiudza. Muroora akati ndanga ndichida kunyatsonzwisisa kuti zvechokwadi paunoya wechi2 ndinomeka chokwadi ndaita sei nekuti ndiri musikana ndakambozviita kunyange ndisingaziye murume ndakatombojamba but ndakazonotira isina pamuviri. Saka ndida kunyatsonzwisisa kuti chokwadi ndizvo here kana kuti kwete. Zvikanzi alright jira rashayikwa. Zuva rangoudza amai ava mukoba KB mwanasikana mangwana kuseni achagoni kufamba. Mwanasikana akuzvimba kwakavanzika. Mwanasikana kuendesa kuchipatara kuzama kupiwa mushonga kuzama kupiwa mapirizi akatobva ikoko akaisiwa mungoro kana kufamba achakwanisa. Madhokta taura chirwere hachisi kuwanikwa. Ratumirwa shoko kuhama dzake. Hama nikuda kubashikwa dzikataura ndokuya chibva dzakaenda bembera. Zvikanzi zvakaitika zvetinozviziva. Mwana uyu akashayikwa chakati uyezve akatsvaga hembe dzake dzaishayikwa. Tiri kukumbirawo mumbotipa mwana for 3 days. Hama dzemwana ndofatora mwana
vatora mwana ndokubva vabuda naye. Zuva rachi4 ndobva vadzoka naye. Pavakadzoka mwana anga achifamba, vachingodzoka pamba chete. Zuva rekutanga radzoka mangwana kuseni, vamwene havana kuonekwa pamusika. Zuva rachi2 amwene havana kuonekwa pamusika. Rechi3 vachibva vasvedzawo vatete vavo. Zvikanzi izvo muroora akadzoka kumba ndokurara zuva 1 ndobva adzokera kumba kwavo. Anobva zvakare mudhiseti imomo. Ndobva vashevedza mumwe mukadzi wavanoshanda naye pamusika. Zvikanzi ndiri kukumbirawo kusandiona kubasa uku, ndiri kurwara. Muroora wangu anobva panzvimbo pakati, pahouse number pakati. Ndiri kukumbirawo kuti mukasvika ipapo momubvunza kuti ndikaone sei vatete vako. Kana vasina kuuya nyararai, kana vauya muvape jira. Jira rakashayikwa riya. Apa risati ndiro rakashayikwa ka. Ndiro richibva raenda. Jira raenda. Muroora anosvika, vatete mabva kupi ndatumwa navamwene vako. Vatete vanofonerwa vanga vasipo pina mudhorobha. Zvikanzi mira, zvikanzi handomira hangu John Wani. Kusvika vatete vasvika zvikanzi ndatukwa nasevere kwakaroorwa mwana wenyu. Kwanzi ndiuye nepasiri A iri mupaperback. Kunovhura kudai so. Chichi zvikanzi kuturai pasi. Zvikanzi vatete ndojira netsvakere. Chii chiri kuitika? Ivo vari kupi? Zvikanzi vari kumba vari kurwara. Vari kurwara zvikanzi vangondipa asi vanotutiza singayo kubasa. Zvikanzi ndo itai kuti vauye ivo. Saka jira rakasvika nezuro. Rasvika nezuro, vatete nemwanasikana wavo vati isusu hatisi kuenda ikoko kusvikira ivo vauya pano. Saka tamirira kunzwa kuti sei vasina kuenda, sei vakarara vari mumba, havasi kuonekwa, ende chirwere chavo havana kuchitaura. Chavaita kutumira chi? Kutumira jira. Saka vatete vai vachibva vati dzokerai nejira iri, munoti vauye nawo iro. Jira rakadzokera. Jira rakadzokera kuna vamwene vasati vauya. Asi apa kwavakafamba kachinziso, ndoda kuti imimi muzive kuti chii chakaitika. Handina chandiri kutaura panyaya yenyu, ingodzokera ikumba. Kana pane zvinenge zvaitika, pane vari kuti varida kutaura nemi, ndidanei ndindofanira kutaura navo. Saka vamwene vakurwara. Asi apa sati pasikana vari kurwara chii? Ende kumba kwekwe havasati vasvika. Sezvo zvakaitika nezuro, pamwe kutaura kune kwandiri kuita, pamwe vakaenda here kana havasati. Tamira kuti tinzwe kuti zvapapi. Kana muchizvinzwa vekumba kwemuroora, tiudzei kuti yapapi. DZ 27 minutes past 10 ndio pafika nthawe pali manje. Ziri kuita kudiyana, ziri kuita kunyanguta na 11:45 pa National FM. Wapata basa Caroline Tulani Sitole watiwerengera kamfeso muntu ndi watonga pabodzi kana Nambia baba Isabel Matsudzura chapa DZ. Wona ma messages ari kuyapana apa. Kanyemba na Bozho amai awo muroicha Yesa Kapondo ndo inomutsa munhu here. Ndi mutsoka amai nomusa pa Damkwesi ndi mama Kiki pa Epatoni. Dedza izita rangu katatu kuti mama Kiki baba Isabel. Mama Kiki. Oh, po rikiti vo. Okay, icho chaku DZ mwana komana ari kuziva here zviri kuitika pamusha apa? Ari kuzviziva zvese. Ari kuzviziva kwanza kangonyarara. Ari kuti ndofana kuti ndiite sei. Even vatete vake akataura nawo, but mwana komana ari kuti ndoita sei. Muri seiko Kanyemba na Bozho icho chepa DZ icho mahwani varoi vanofarini kuti zororo veduwe kukuroya munhu asina mhosva. Munonzwisa hasha imi. Jira iroro ngavagare naro hande vairida here. Tete ngavasaritore jira iroro. Ndinonzi Maiva. Okay, Maiva pa Glenville vakachibata chimuti. Apo mwana 42 years asati aroorwa, uyu azoroora ine 32. Kuti mwana uyu wekutanga uyu pane zvakaitwa pari. Zvinotaridza kuti havatoda kuti vana varoore. Baba vari kupi? Varipo. Baba varipo pamba apa? Vanofamba newheelchair. Amai vari kurwarei vamwene? Hapana tazive kuti pose apa atumira munhu chete. Vatumira munhu 2 days vasingaonekwi, vakarara kusvika vazoshedza munhu wokutuma. Okay, rega timbotengesa nevasawira vedu veCell One Electronics. Pure quality, no deception. Ningi Kanyemba na Bozho tingade kutsvaga zvakawanda zviri pachena kuti amai avo vari kusacrifice vanhu nenzira iyoyo vachienda vachinotorwa nemvura pakutoda mubatsiri anoziva zvaanoita amboongorora amai ivava. Vachapedza hama dzedu mutsa vese vari pasi pasabhuku Nyamutumbu kusanganisira mbuya nasekuru Mapirwe
vose, tete vangu Maisandra Nyakurukutu nevazukuru vangu netimu Mashasha kubva kuna Addington Pwanya kusvika kuna Zhuwao. Ndinonzi Hita Nyakaringa, baba ropa kwa Murehwa Murenge Village. Takachibata chimuti kuti 5 minutes past 11 ndo pafika nthawi pale manje tsudzurani chinangu vaisabel tozopinda kamuchitoro ni masawira vedu ve Ground Breakers Earth Movers GB Huchi. Ichokwadi mudi Zimbabwe ndikupe update muri yeZimbabwe yekumangura yemurume akauraya mukadzi mushure mekuti akamutema nesimbi akamutema nedemo akarova nesimbi vakaenda kukoti vaenda kukoti vari kukoti kagwe mukadzi akadzorora kumba chinzi murume uyu asara ikoko but kana achinge akuzotongwa mukadzi uchashevedzwa. Mukadzi haana kushevedzwa pakangozonzwa kunzi murume adzoka apiwa community service but akanga ataura kubva kumapurisa kusvika kukoti kuti izvo murume uyu akandivimbisa kuda kundiuraya ende sezvaaita zvese ndezvekuda kundiuraya achishandisa maweapons anouraya. Murume uyu adzoka mukadzi akanga aenda kumba kuvabereki vake chikonzera ngasagari kumba achitya. Murume uyu achibva temera mukadzi aine murume anofungidzira kuti ndiye akazotemera mukadzi uyu akambaya but chinhu chaimbaya chairatidza kuti chaibaya chichibuda kuseri akabaya kuri kumusana inobuda kuseri akabuda padumbu kunobuda kuseri ende mukadzi uyu anga akazvitakura zvokuti tonga chifungidzira kuma 5-6 months zvazoitika ndezvekuti izvo mukadzi uyu afa kudaro. Murume uyu ari kunzi akatozomboonekwa achitaura nevamwe vanhu achiti achamira pamusoro penyaya iyi ndichanetsana naye ndichaita sei ndichagona kumukwadza zvokuti vanhu vanga vari mukati mokutya. Izvezvi mukadzi aonekwa akafa kudaro vanhu vakazoenda kumba vakanoona kuine t-shirt yake asi iko zvinozvi veukama vemwana akauraya uyu vakwanisa kutaura nehama dzemurume uyu ari kupomerwa kuuraya vachibva vati ivo tazviona tazvinzwa kuti mwana wedu akaita mhosva yekuuraya munhu uyu but zvatakuita pana paisi ndezvekuti taakuchikumbira kuti kana mutumbi uda postmortem uchinge wauya taakuchienda kunoitira rufu rwacho pamba pake ipapo. So ndizvo vakawirirana nezuro vachiti mutumbi wakutakura kuenda pamba saka nhamo nezuro yanga iri pamba pemurume uyu but iye asipo. But maitiro acho manje ndiye kuti vanhu vakazoenda kumapurisa vachiti ivo ndo zvatawirirana nevanhu kuti hama dzemunhu uyu kuti kana mutumbi wauya taakuchienda kunoita kunoita mariro pamba pemunhu uyu but zviripo ndezvekuti vanhu vari kutya kuungana dai zvaigonawo tawana manpower nokuti murume uyu akavimbisa vanhu saka nezuro vanhu vaiti vari panhamo veukama kana varipo vanhu vaimboti mirei ari masikati veukama pavakambobuda vanhu vakabva vatizawo zvakare kutya kusara vega zvokuti vanhu varara panhamapo vashoma. Saka nezuro takaita kuti titsvage inspector Kowera pamwe chete naASCOM vataitsvaga kuti tite sei titaure nawo mushure menyaya yekuti sokutya kuri kuita vanhu vangabatsirika sei. Nhasi ndazokwanisa kubata ASCOM commissioner ndavabata kudaro vataura mashoko ekuti iwo nyaya iripo ndeyekuti chirega ndibate vakomana vangu ndinze kuti nyaya izhi toifambisa sei kurufuru paruri nezviri kuitika tichadzoka kwamuri asi chandiri kuvimbisa ndechekuti hatidi vanhu vanopfuvisa vamwe vanhu munyika yeZimbabwe ivo muri munyika mune mutemo. Ichokwadi ndo zvavavimbisa. Tinotenda Commissioner Paul Tembanyati mutauro wemapurisa Zimbabwe yose vari kuti vachabata timu riri kupi riri kuMaswesi kuitira kuti vakwanisika kuenda kunochengetedza pamwe chete nokunaka kuti vanhu vaita kachirongwa chokuvigwa kwomudzimai uyu zvakanaka vasingatye. Ichokwadi ichocho. So mariro ari pamba pemurume uya pemurume iyeye asi iye hapo mumba make makaonekwa mune t-shirt nebanga ranga risina ropa mungori nebanga rakaonekwa net-shirt yakambenga akapfeka kuti ari kutoratidza sekunonzi munhu yakatombodzokera ipapo. Ndakabata chimuti ndinonzi Mamoyo ndiri kuhwedza chakabatwa chimuti kuti dzvina Effort Nyakasaka the Korean man vamwene vekudziva raswekwa avo ngavasiwe vakadaro kana vakauya kuzokumbira ruregerero muroora natete vake ngavarambe. Ndinonzi Willard Kameyo Dread paBelvedere asina rasta. Tinotenda nekuramba makabata chimuti pari zvino titendereka timbopinda kamuchitoro nevasaura vedu veGround Breakers Earth Movers GB Huchi mablateni apindira mustudio. Kanyemba naBhozho pamapfapfaidza baba Harare amai vangu vasimuka kutamba zvavasati vaita kani. Ndinonzi Gift Maria pera pa the Green Pool kumutora shanga Givela pamutora shanga kofodi ikanati yatokota naiwe Gift Maria asi yatopera kare seti yatengeswa mari yacho uri kuyarini ko naiwe Give it murume uyo wekutiza mhosva dzake
ngazive kuti chituna achitizwe aparira anzi aparira dzinza munhu mukati ndinonzi Maidenzel ndiri ku Bloomingdale. Imhosva kai kura yemunhu baba Isabel kura yemunhu ingo tinogara tichitaura kana matadza kunzwisisana dzosera mwana wevaridzi kumba kwavo tsvagai vanokubatsirai handiti vanokugarisai pasi moita sei mutaurira womudzorera sekumutora kwawakaita. Yes. Bhozho naKanyemba korasa uya wekurepa mwana wegirlfriend yake akazobatwa here. Arisati yasvagurudzwa ngoma kebe regai titsvake please yemukadzi wakaenda kumazuva ikako eka vateereri vari kudaka kuziva update payave. Kanyemba naBhozho magonatani ndakakubatai loud and clear ndinonzi blessed kurwa kumire kuguruve kukatsvuta. Yes. Ari kurwa akamira. Yes, baba namai ameni musaruro padomboshawa chiri ti chimuti ndiani koyo apindira. Okay, ndichangosvika Kanyemba naBhozho ndinonzi ambassador tinashe gotora paSolomio. Mangamaenda kupika ambassador kutsvaga mari aiteka. Right, kana wafunga zvokutsvaga mari rega kubira munhu. Varipo pa number 118 Harare Street. Yes, and Albion muHarare. Kana ukatadza kusvika muHarare pa number 118 uri kwauriko kupa foni pako unokwanisa kuita sei kutsvaga kesi zvekare kubudikidza nePremier Bet. Beja magreen uwine magreen. 28 minutes to 12 ndopafika nthawe pare manje hanzi munopisa vakomana Kanyemba naBhozho ndimoresereuka hanzi ndimoresereiwo Moresai Save anogara ari pachimuti ndinonzi Lenmo Tekere pachitungwiza. Yes, hanzi munopisa vakomana ndimoreserei Save anogara ari pachimuti ndinonzi Lenmo Tekere pachitungwiza. Lenmo Tekere ari pamusha mukuru pachitungwiza. Ainopisa chitungwiza. Okay, yep. Baba Isabel tichipedza pana patiri kupinda kamunzira takananga kupi? Mapisa Matebrand South Province ikoko chako makadini mukoma Kanyemba na mukoma Bhozho ndimai anotida ishe kumapisa takachibata chimuti. Tirikuya ikweyo mai anotida ishe tirikuya ikweyo. Please mangwana tine ZBC Radio Services Roadshow tinenge tiriko kupangura dimba kupangura gombe kuvhura kubwera kwa Independence Celebration inoya zvatovhurika kudhara. Yes, ndisvika tichinovhura zve. So tiri kuti isusu Zim 846 Unity and Development towards Vision 2030 mapisa Matebrand South. Get ready. Hanzi na Make Nosta mukuru wekufa. Okay, all right, ndazoibata nyaya yacho. Okay, ndazoibata Amake Nosta ndakuchemana nikangasi katatu ko Boss Black Sam vakachibata chimuti. Nifuna kumonisa ndimurosere wamakazu umari Ezra nakaunda. Yes. Ko mudhara kerere aripo sekuru Phiri ari kuponi. Muchiri kuziva here Boss Black Sam ndamenyewa 0713938538 mamuka seiko kule Deni pa Bunic Engineering apo tozoti munenge makachibata chimuti kuti dzi. Baba Isabel asitingaite sendiani angauye akamirira kaParliament of Zimbabwe nokuti inyaya yagere chitoro newakawanda kuti azvikwanisike here kuti pave nemutemo unobatawo varoyi. Because zvachemedza zvashungurudza ende hapuna musha unoti usina anoti ndakaroyiwa nokuti zvinonetsa ndezvo evidence. Uchapupu ndikasvika ndikaba panapa vanogona kutsvaga mafingerprints wona kuti andiani ndiakanyemba. Asi tine vabatsiri vanoti kana mati handi kumatira dzimwe kuti handi chikonzero ndiro umbowo kana muchida ndikudzorera zvinhu zvenyu zvoya kwamuri munhu bvati aiwa ndasimudza maoko hakusi kubvumereo kana kuti munhu anomanifesta achiti ndini ndakaita izvi semunhu iyeuya anoti ndini ndakaita izvi anofanira kuita sei? Abvuma ameno. Ndosaka tiri kuti tikamboshedza
ine umbo munhu ngabatwe isina umbo haina kunyange zvokuba zvacho chaizvo kana pasina umbo munhu anongodzika kumba but zvine umbo munhu ngabatwe uroyi hwacho vane umbowo vanofana kuitwa pane here anosimuka chiti inini ndine umbowo wekuti kanyemba kanoroya bhosho ipapo ndo panodizeaa hamuzokuru ndokusungisa mazionaka ndosaka itori mhosva kuti munhu aita sei andiroya ndo manetsera zvinoita zvoda vakuru vambuya ehe asi choshedza vapi vazotivhura pfungwa nokuti vanhu vanotaura kuti ngapaite mutemo unobata varoyi asi unomubata sei muroyi wacho kana vakuru muchitinzwawo kana vanoziva mutemo kuti nyaya yakafanana neiyi vanofanira kumbomira pairi vachitipindura ndi ava tibatsire tombonyorera kuparliament of zimbabwe kuti ngavauye panapa anokwanisa akakuuya akamirira parliament of zimbabwe ombozodavira vateereri kuti sei pasingaite mutemo handiti yes taurira basi vakomana vapindira unonakirwa chero usingadi kunakirwa ndinonzi knowledge batanya muparadze baba papfukwa Warren Park D takachibata chimuti kuti G toda kuti utigadzirirewo ka amelodi unokagera sei kenational FM kasayo kenational FM anonzani knowledge baba pa Warren Park D okay hanzi wekuroreswa guva akagonekwa maybe mujolo ungapere ndinonzi Davis ndiraya ndiri kuStone Ridge kudemu ina ndinzwisisi chii chinonzi mujolo kujola zvakaitwa nemurume wekubwera 07 ane mhuri yake achibva aenda kunodanana nemudzimai wemumwe munhu iye mudzimai uyu ane murume wake achibva anodanana nemurume ane mukadzi wake so muri kuti mujolo murume wemunhu anodana nemukadzi wemunhu iye mukadzi wemunhu ane murume wemunhu ko inini ndine mukadzi wangu ndada mukadzi wepili ndinotikumbisa asina murume mujolo kana zvisiri official mujolo papapati official ndeyekuti okay maona mudiwa wenyu wokufambidzana naye munobva masvika kuti mai Ape Sabel ndaona mkazi wakufambidzana naye saka ndiri kukuuzani kuti kana ndikachedwa kufika kunyumba ndinenge ndiri kunani kuna mkazi uyu ndinotaka ndadiwa kapapapati mazuva aya ndiri kukombisa aya ndiri kutaka kukumbanya here kunotira kuti ndaona munhu baba Isabel kana mukadiwa hamuzotaure ndo mujolo asi kana ndazoenda kunotaura hauchisiri mujolo but ndokutaka ndikunotaura chii chinonzi mujolo okay hanzi vateereri dai sekuru Thomas Dodi mufundiri wachitizwawo mutibatsire mujolo kufadza nyama zvisiri pamutemo ndinonzi sabhuku tamba woga paMB Transport saka maibvaka definition yemujolo tamba woga anenge akabuda chimuti baba ndiyewo kuzosendera message tami moyo kuti ndiri kunzwa kuwara nevoice okay ona mamessages ari kuita vaisabel verengaiwo yangu amwene avo vanoroya kani zuva rakacheka nyika ndinonzi gogo buzuzi padombo shava yes apo chinge chakabatoka poko kuuzizi iyo dombo shava vanomhanya nacho zvimwe zvekuti ndo kunogara baba Miriam Peter Zulu baba Miriam bababidza takachibata kuna kuti dzvi kaipina bhozho famba chimuti famba ndinonzi my brilliant mahwengwa kubhuhera ndiri kukumbirawo shoko kana pane anenge andionerawo baba 2 Mr. Innocent Muchenjekwa kana kungobipawo zvenyu ndokoziva kuti muriko bipi zvayo Mr. Innocent Muchenjekwa musadaro baba tuka bipi zvayo sure amiri pamwe zvinogona kutangira kungosvika kuna bai 2 kana pazvidza muti dedi muri kutsangu bhuhera ndokumusha kwangu ini ndobva kwachiurwi nyika yose ngaidzidze kubva pa07 mujoro uchatiparadza ndinonzi Philip Basira paNorton zviripo ndezvekuti mataura izvozvi nyaya yekubhuhera 07 vanhu vanovhunduka
wangopinda nekamhepo 2 minutes after vatanga futi wadarika vana varogeza baba. aiwe fane ndada ku okay yakazoreba okay mujoro kufadaya zvakapfurikidza mwero. Yes. Ndinonzi Joshua Mazadza mukomana wechidhindo nga paborodeo. Kufadaya zvakapfurikidza mwero. Toda kuziva kuti kupira apa ukazodarika apa wakufadaya nokuti kupera kwemwedzika kupera kwemwedzi ndatambira ndobva ndaenda zvangu paSouth Park apo paBoss Chineke ipo ndatoenda ndisidakana seni ndobva ndanzi naBoss Chineke buriro ndobva ndafadaya mujoro here 10 minutes to 12 mujolo munhu anenge achingodanana nemunhu wese ndinonzi Elisha Mudare paHatfield pariseiko nhasi. Alaiwe baba Isabelo umwe manje panapa zikanzi mujolo kufadaya magunanzi pane rimwe diratero zvakare nemujolo mujolo magunanzi kufadaya kwanza zvinongoreva chinhu chimwe chete. Okay. Chinonzi mujolo kuteerera dzimwe radio station uchisiya National FM. Ndini muzane namo Sasha pa Victoria Falls muri seko vakomana ndo mujolo ramba uri pachimuti kusiya National FM achakatetekeraka kubuda mumba mune mudzimai. Yes. Kubuda mumba mune murume. Yes. Uchienda kuti imwe imba aiwa ishone muzane namo Sasha pa Victoria Falls chakabatwa chimuti kuti dzvi kanyemba na bhozho ndikwasiroka timu Simba Rashe Medical Center iri kuenda ku program ya Discovery Ambulance Services kutanga na Sister Stole, Mrs. Sibanda, Mrs. Mupamarwo na Commander Lassie Goodwin. Chino makwanani Mati baba Simba. Yes. Chireva the commander. Aiwa tinotenda basa sebasa. Ndichazokupa mswe mande chemusikana kaundi mukadzi aita zvekutengesa muviri pamurewa. Vamwe vakuchindomutora akuzonotorwa kumochari. Vanasisi vachibvisa hembe dzese kufamba zvavo vari maliseche kunotora mutumbi. Saka izvo zvekuchema kwemango madzimai kuti vakomana chafa tonyarira kupupi nezvakaitwa nevasikana amai kumakunde amai kumakunde kumajusi dzakesa musutu kufamba usina kupfeka musukani vaibva kupi vachienda kupi uyu munhu akafira kuti kune makumwe kunonzi kumasky blue so ndo kwavaibva vachienda pachipatara kumochwari kunotora mutumbi weshamwari yavo vachinotora mutumbi wamwavo vachiti vachitora zvidziviriro zvichimwewa mudenga kwakuri kubasa kwedu izvi ndozvipanera zvataishandisa izvi zvinoitwa nevakomana makombi kana mwawa wafa anotorwa kopi kwa musoro wekombi rombo lodhewa rombo rekandwa pasi vakomana gamarisa done pasi bhegi rebudiro Andrisi Viega kuMozambique alipo pachimuti mujoro kunyanya kufada ndapindira mushuruko kune nyanya muri ya Zimbabwe beti makusiro Zimbabwe ndotaka vakomana Zimbabwe inono apasina kusanganisira nedanga rembudzi nechirugu chehuko zvese zvakatsva zvese zvinoswa rufu zvakatsva asi moto uri kupisa zvinhu izvi waisasika uri kubva kopi zvadaro babava pakapera zvinhu zvese kutsva vari kubasa vakange vakutoudzwa nevanhu kuti tiri kuona mumusoro menyu muri kufungaira utsi utsi hunotokachidzwa vanhu kuratidza kuti pane chiri kutsva but ivo pachavo vasingazvinzwe vakasvika pakuti senge munhu auda kurwara nenjere kuti vanhu muri kunditiza vanhu zvamuri kutaura chii vamwe vakaita chimini chinosvika baba vachivadira mvura baba yatoratidza kuti havana zvavari kunzwa but moto uchibuda musoro mavo vana vavo vachibva vashivedzwa kubva komba nemukadzi vana vakasvika vakatozviona kuti baba ndo zviri kuitika ndobva vatanga kufamba pachibva pauya mwe munhu zvikanzi baba imimi pachenyu mune kwamakaenda imimi kunotora mushonga but mushonga wamakatora uyu makakundikana kuushandisa mune zvakanaka makundikana kuushandisa mune zvakanaka hamuna kudzokera kunobhadhara mari yamakanga machinzi munofanira kuti mubhadhare nokuti hazvina kubuda zvamange makatarisira asi munhu akakupai ari kutizwa makakanganisa asi ndikatarisa munhu uyu haazi kure ari padhuze everyday munotoonana baba vakati kudini mushure mekunge mashoko aya ataurwa baba ndokutanga kuramba kuti kuvana vangu dai tafamba kumbe nokuti zviri kutaurwa pazvaro chese handisi kuzviona baba plus munhu uyu akabva taura kuti ndoda mari yakati yokuti ndikubatsirei pazvinhu izvi zvazviri zvitori right because muchatopedzisira makutochirwa
chiro nevana chaichewo kana nemi kutotsva nemurisha muchioneka kana zvipfuwo zvenyu musi wacho naiwo mangwana acho kwakatobuka mombe kudanga yakatotsva kuita senge kagochwa mafuta achiyerera pasi zvadaro mhuri yezimbabwe baba vana vababa vagara pasi naamai svikanzi ngatiite sei ngatione zvekuita because baba tikaramba chivatevedzeraga ndiye munhu ari kurwara zvaari kurwara pamwe zviri pari ndo zvida kutomukonesa kuti aite sei abatsirwe saka ngatizamei kuti baba vangabatsirika sei ndobva vatsvaga mubatsiri ndizvozvo vatsvaga mubatsiri achibva auya pamba mukadzi auya pamba mubatsiri auya pamba zvikanzi nyaya yandiri kuona panapa ndekuti pakati pemunhu akapa baba venyuyo naiyo vane ukama patori neukama zvakare but ndikunongedzere kuti ndeuyu zvandiri kukumbira panapa ndezvekuti izvo hamukwanisiri kuunganidza veukama venyu muchivaudza kuti iwo tanga taona baba vari kurwara inzwai kubva kumabasa vari kudzoka pamba kurara havacharegeri kurara dzimba dzikapera kucha dzese pano asi kwatofamba isusu vanzi vanoda kubatsirwa saka tatiti kuzise veukama kuti hama yenyu iyi taakufamba nayo asi pamuchaunganidza vanhu itai kuti inini ndinge ndiripo nokuti ndopandichavawanirawwo kuti ndigovaudzawo mashoko andinawo andiri kuda kuvandira pachitiko ichi right zvikanzi kudini vana naamai amai ndo vakatungamidzwa mberi kuti semutorwa ndati mwe wangu kana kuti imimi veukama vanodawo kufamba ndichikudzai zvanoita sei chandinenge ndaona nezvandauzwa but umwe munhu ari kunotibatsira kunzvimbo yake yaanogara ndeuyu vatori panapa vanhu vachivatakakwazisa makadii sekuru makadii muprofita makadii sekuru vari kuzama kuti vaizama kumhorosa munhu vachishevedza nemashandiro ake kuti mukristu here kana kuti ndiwe chibhoi munhu uyu achibva ataura akati ini ndini ndiri kunobatsira baba ava asi mabatsiro angu dare rangu izvezvi rine paritori izvezvi ndiri kuona baba ava vane zvavakapiwa zvavaifanira kuti vashandise asi havana kukwanisa kubhadhara but munhu wacho handisi kumuona ari kure munhu wacho ari munzvimbo inoyi asi ndisati nyanya baba wakunovabatsira ndiri kukumbira kubvunza kuti kwamuri veukama hakuna here ane zvaakada kupanana nababa ava zvakafanana nemushonga zvaasina kubhadharwa zviri kuita kuti baba ava zvivadzokere nhasi ndizvozvo veukama vese hapana akabvuma pakashanda nyadzi akabvuma hapana akabvuma zvikanzi ndakuenda nawo asi maendero andiri kuenda nawo ndiri kunoita kuti inini sezvo zvinhu izvi vakazvikanganisa kubva pakutanga baba ava vakanga vanzi ivo pachavo vanofanira kuita 60 days mwedzi miviri yakakwana vasingarara mubhedroom mavo kunyange vakarara mukicheni kunyange vakarara musango vasingasangana nemukadzi ndo zvato zvataurwa nemubatsiri nemunhu akavapa mhiko kana vozoteka kushandisa zvinhu zvavo ndozvaifanira kuti izvo asi baba ava vakaonekwa kuti pa60 days izi vakaita bonde kana kuona kuita katatu saka vakakanganisa mhiko vainzi pavakazobata mishonga iyi vaitori munhu akasviba pazviri asi vakabvunzwa vakaramba vakati aiwa ini zvinhu zvangu zvikati nokuti vakanzi kana michinge mapedza munouya kuno kuti uratidza kuti zvinhu zvenyu chiendere mberi vakabvunziswa kuti maitere zvatakakuudzai vakati hongu ndaita maitere hongu ndaure vachibva vapiwa gona ravo kunzi chiendere munotanga izvi asi hapana chakabuda imba dzakatanga kutotsva so zvikanzi inini ndiri kuda kukumbira kuti ndinodzorera moto uyu kwauri kubva hapana mabatikiro aunoita nokuti moto uyu uri kutobva ikoko uchiuya kunoko unouya kunoko uchizopisa imba hauna pauri kugara unobva ikoko ndonosvika uchipisa imba saka kunoko hapana paunobatwa asi kwauri kubva ndiko unofanira kuparadzirwa ikoko saka takuda kuti paunotuma uchifanira kuzopisa imba iri kunoko kana kuzopisa baba ngautenga kupfuta ikoko saka imi veukama hapana here ane chokuita pamunhu uyu nokuti zvandiri kuratidzwa inini munhu ari munzvimbo inoyi veukama vakati kudini vakaramba vari ukama varamba hapana kuita 3 days kitchen yeumwe baba mukuru wemufamily imomo ndobva yatsva yapfuta ndobva varipota kumapurisa vanhu kukatombosungwa vanhu vanokona kuita 2 vachinzi vaonekwa tsoka dzavo asi vanotaura mashoko vachiti iwo vanhu ava isu takatodarika nepamba pamanheru kumushani munodarikirana nemasensi vanhu vachifamba hapana waya takadarika nepana panezuva hatisi kuramba tsoka ndedzedu asi zvekuti tapisa imba hatisina kupisa imba mapurisa achiuya nevakomana kuzobata vakomana ava vachidarika navo nepamba apa mapurisa aripo ipapo nevakomana ava
vachinzi hapana ndichamunoziva chinhu panapa bedroom ndivatukuka vanhu vari kufungidzirwa varipo, vanhu varipo nemapurisa. asi mapurisa ka havasiye munhu muroti. vakomana vakaendwa navo vakaenda koko vakaenda mazuva avo vachibva vatsuka chitsura statement but imwe imba yakaita sei yakamuka ipapo. baba mukuru vevakatanga kubuda moto imba dzavo zisati dzapera sezvakaitwa apa zvokuti vachifamba vanotonzi muri kutsva. baba mukuru vakaramba kadaro hama dzenu vadzaungana zvakare zvikanzi veduwe tine zvatakaudzwa panapa ko imimi hamusiri imi here mune chokuita ichi. baba ava vachibva varamba vakati handina chokuita hamuna chokuita zvikanzi handina chokuita kana hwana time hana chokuita zvikanzi hapana vaukama ndokuenda zvakare kuri munhu aibatsirawo zvikanzi kumba kwiri kwakuitika zvakare zvikanzi aiwa kana munhu ane zviri kumunisa anouya kwandiri ndizvozvo nokuti ndakataura pai hazvirambidzi kuti munhu anonyara anogona kunyara but chinhu chiri kurwadza vanhu vakawanda mukoma KB mukati menzvimbo yemberi ndiri kutaura instead yokuti baba ava vaende kunotaura kuti ndini baba vakabva mapoison vachibva vafa. bamukuru vaya vakabva vamapoison vachibva vafa kudaro ndo pakazobuda mubatsiri achiti ndinonzwa tsitsi nokuti munhu afa asi sando dzake nesimbi dzake kana kuti matools ake ariko ende paafa iko zvinotoita zvekutoita sengunzi zvinotoita senge kuti ikompyuta kuprograma kuti nenguva yakati nemusi wakati zvinhu ngazviende kwakati paakazvisiyira kana zvisati zvapera zvicharamba zvichiuya asi kuno kumotoroshaamba uchiita sei uchipfuta but muridzi wenyaya idzi afa uyai mugare panapa veukama zvakare. veukama ndo pavakaungana zvikanzizvo ndiri kukumbira kuti tibatsire veukama asi sense muridzi wepamba apa afa ndiri kukumbirawo zvakati nezvakati timise hondo iyi. mukoma KB murume uyu afa vanhu vakuenda kuboard ving murume akavigwa usiku akavigwa usiku chikonzero akavigwa usiku pakofini yake mukadzi wake achingobva chete kuti aona murume wake paonekwa pamira nyoka pamusoro pekofini yakasimudza musoro. vanhu uzama kuti nyoka vanhu vakati komana haisi nyoka yekurova iyi. vamwe vakuru neusabhuku vakanga varipo zvikanzi izvo imi munoziva nyaya iyi haina kutangira panapa yatangira kumashure uye zverufu rwomurume uyu harisi rekurwara zvokuti chirwere chamubata asi muri kuziva zvamakabva nematare enyu kubva kumashure kuti chii chiri kuitika. imimi mika hamufanira kuti muvige munhu uyu chedzai munhu akatanga nyaya izvi auye pano mubatsiri kuti ashevezwe aibva kuharare kuti aende kumberengwa. zuva rakavira munhu asati avigwa asi guva raita sei racherwa ndokuenda kuvakuru kunokumbira kuti ndo zviri kuitika honai zviri kuitika. vakuru vakati tazvinzwa but hatingoti munoviga munhu usiku tinokumbira kuti imimi mubhadhire zvirango zvakati nezvakati zvokuti makuviga munhu usiku. ndizvozvo munhu akavigwa kumapasi 11 usiku vanhu vakazama kuvhara madhozi emota kuisa mota dzakalaita kuti vaone kuti painobva apa inenge ichienda kupi. vanhu vachamira padhuze uye zvine kana ichinzi yabva iri kuenda kupi. saka nyoka pesi pakangopedza kakuita board viewing mudzimai wemurume akashaya uyu nyoka yanga iripo pakofini yanga ichingori pakofini kusvika munhu iye auya aita zvaakaita nyoka ndokungodisapera. chiri kunetsa manje ndechekuti nyoka iyi haina kuita zvekuurawa kunzi nyoka iyi yakunoita sei yakunopisa kana kuchererwa pasi. pakangoitwa zvakaitwa nyoka yakabva yashekwa zvekushekwa zvechose ngodzi nyoka yatoenda asi akutaura mubatsiri anoti aiwa ndiye murume uyu neshungu dzake yanga isiri nyoka iye mufiyei ndiye akakamira pamusoro pekofi ndiye akashanduka kuita nyoka asi kutaura kuno kwandiri kuti kana ndisingakanganisi nhasi izuva rechi27 yetiwa nemazuva nyaya itikei pambapa pasati pakada umwe moto zvakare ende dzimba dzakasara dzingori right hapana zviri kuitika ende madhaizi anga achiitika zvinhu zvakutanga izvi pambapa paitochema zvinhu pasingararike mukadzi achinomboda kutiza ipapo asi iko zvinhu hapana zviri kutima hapana zviri zvaitika asi vanhu vachiri vakamira kuti sezvo pachina dzimwe dzimba hapana zviri kuitika here ndobvunza kumashure kuti kwa murume uyu wokutanga uyu achiri right here zvikanzi uyu ane kodzero yekuvaka asi izvozvi pane musasa dzimba dzakutotanga asi ndinotenda vanhu mumberengwa vakakwanisa kuungana vamwe vachinisa zvidhina vamwe vachinisa mamutanda vachivakakwaisodesei vakwanisa kubatsira murume so dzimba dzake dziri kuvakwa nevagari vemunzvimbo kusanganisira nevamwe vakuru vemunzvimbo kuti ngatibatsire murume uyu asi akabvuma mberi kwevanhu kuti inini pachangu ndakanga ndaenda kunoromba zvandaida ndezvakati nezvakati but sorry handifi ndakazviita futi asi iko zvinozve ari kuvakirwa dzimba dzake kana ndisingakanganisi kutori neimwe yapera asi isati yose warufei. vagari vemumberengwa vachibatsira murume uyu tinotenda nyoka
yanga iri pakofini yemushakabvu yanga iri nyoka rudzi nyoka dziya dzinoti dzikasimudza musoro mukoma KB panapa pahuro apa pandasenge pane kwatika kuti paka handizi kuti munonzi chi makobra ndizvo zvayaita ipapo yakangomira isingasheke yakangomira munhu akanga akutotevera mashure kuti anoita body viewing wacho akakamira pakofini vaive vanhu vachidarika vaive angasina kuiona akatouya kuti arida kuona ndakati achidzukira achimhanya ndonguya akachiona kuti pane nyoka vanhu vakatotiza parufu zvachose vanotozoonekwa zvachose. Uyu murume akazotsvirwa nemusha mushure mekukanganisa mhiko paakaenda kunoromba dzimba padzaitsva midziyo mumba yaita sei midziyo yaitotsva dzimwe dzimba dzekupedzisira dzakatozopedzisira kubviswa mudziyo ka dzisati dzatsva kuti vaende panze vachiti hatichanzwisisi kuti chiri kuitika chii vaisa vanhu especially pakauya polisi ine vanhu mushure mekunge kicheni yapiswa imwe imba yevana ikitsva bedroom yavo zvimwe zvinhu vakatobvisa panze kuti zvinhu zvisei panze kusaka seni mapolisi angari pakati izvi zviri kuitika zvimasikati right kune munhu eri kuseruka una imba yekutotsvakwa ene kana dzimba dzoche dzichitsva hadzitangiri pasi dzinotangira pamushuruvi pamusoro pekutanga pepe dzobva dzinotangira kutsva ndirauma pantsando ndo panotangira akakupsa nyumba mati ukama hwanga huripo kana kuti huripo pakati pemurume akakanganisa mhiko dzekuromba neuyo vamukuru vakazoshaya ndoupi right ndibaba nemwana akanotora akatanga kuswirwa nemba mwana uyo akanga atorerwa wachona anova ndiye akarombedza mukoma wababa vake baba mukuru kunova kuti ndo ranga riri dzinza kana kuti zibaba rasara mumusha pakaipa Zimbabwe inzwai munzwe chakaitika kakumberengwa munoti kudini mubatsiri paakazoenda paakashedzwa kuti baba abamukuru vashaya vadaka kuvigwa asi pane nyoka inga iri pakofini pane here mashoko akataura pamusoro pemushakabvu aiwa mubatsiri akatoshevedzera akati aiwa ndo zvinoita pese panofa munhu aine shungu kana kuti pane zvaitika ndo zvinofanira kuratidza kuti pane zvakuitika paari murume uyu airema anga nezvinhu zvayo hama yeyu yairema yange ine zvinhu zvayo vaipisa ndinonzi Pasmo Chinakidzo ndinodada nemhuri yangu mwanakomana ndakamudzidzisa mwanasikanawo ndakamutora zvakaenzana ndakamupa mukana uye munharaunda vaitetukuru iwewe uri kutambudzika kuti mwanasikana aende kuchikoro wadiko kumuroodza asi inokuziva chinangwa chokuriritira mhuri ndakashingaira nhasi uno ane dhigiri rake paita munango pantedwe halo National FM halo makadiso enyu baititi ndini vurisei tiribo mimi na KB vurisei aiwa takachibata tinemi kani aiwa isusu hatichiregedzezve kuti tsi maititi aiwa mukadzi uyo kauyo anoroya sei muri kudaro nekuti wai achiti akaenda nevanhu kumvura vanosarako uyezve haataure saka iye anetori nezvaainazvo zemanjuzi izvo zviya saka pari kutodawo kuti vanhu vaite go back to sender namaititi kana munhu akafa ndiinaye chakakosha kunoudza vanhu kuti munhu afa chii chakakosha kukuudza vanhu kuti paitika accident ndine munhu andandinaye akandikera saka paazopinda mumvura aenda nemvura saka iye anonyararire uyezve zvakazomupa simba rekuti iye ati adzike nepasuru dzake uyo mutienda ega iye wosara nepasuru dzake wari tu ipapo chii aitoziva zvinhu zvaizoitika mberi vanhu vagara vachiudzwa kuti regaika kuyambuka nzizi dzakazara mai ava aiwa havana kumira mushe waiva asina kuzondotaura what tomboti ndo zvaitika kokapondokawo akandekei akakekuzoti kutonyatsoziva kuti munhu afa wakuendesa kapondo iwo hauchaende iyoyo anga achibhadhara chikwereti kana parufu panobvunzwa kuti pane ranga nechikwereti chakanyemba manje wanga wabvunzwa nani vakangotiregai nditumire pamwe wanga uri bhizi aiwa hazviite izvozvo ende wanga wanzwa nani kuti anzi afa iye wasina kupa shoko kuhama dzacho wakanga wanzwa nani kuti afa
iwo wakunza $2 iwo asina kunza shoko kuhama kuti hama yenyu yafa. shoko rinofamba kakumamisha uku kuti munhu afa even kumadhorobha. Eka riri kufamba nevanhu kakwete iwo kavanga varipo pasini. Saka poitwa sei maititi? Mai ava ngavaendeswe kwamambo sezvazvataurwa zviya kana vaenda kwamambo ka aiwa vanhu vakafirwa nehama dzavo ngavaite go back to sender. Aiwa tinotenda. Aiwa zvandirwadza zvokuti dhuwa kumana 22 years. Zvakaoma kani. Zvakaoma. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini ngomutse vaviri vatatu maititi. Ndinomutsa vana vangu vari kuHarare kuwadzana 6 uko wese. Ndomutsa mai vangu kukwekwe paMavheni paJ99. Ndoti nemi vana KD nevamwe vese vakachibata chimuti. Newe National FM wese ndinoti porikitifu. Futi! Kafuti kacho. Kafuti kacho. Porikitifu. Semunhu ari kukuhwa foja. Ari kukuhwa foja. Simba rakawanda riri kufoja. Right. Vakutaura zvine mari kamukati. Kana katoni kanochinja. Kanochinja. Vana vangu vari kukuwadzana. PaMavheni pakweyekwe. Rikitifu. Tandinonzi Tendai Blasho. Ndinogara kumutora Shanga. Ndiri musikana akaroorwa ari mwana mudiki. Ndakapinda mumereji ndakasangana nematambudziko. Akaita semhirizhonga mumba. Kunyimwa mari nekurambidzwa even kunoshanda chaiko. Asi ndakakwanisa kuzobuda mumereji. Ndikatanga kurarama upenyu hwangu nditomba kuvabereki. Iko zvinozvi ndiri form 4. Chandingada kusiya kune vamwe vasikana chekuti usamhanya kupinda mumereji uri mwana mudiki. 21 minutes past 11 paita munango pantedoelekizani katibve kuti ndiani. Hello National FM. Hello, makadiko akomana. Tinosimba mama makadi yenyu. Mai Jacob kazomba pasoni rija. Ai, wapindira. Mai Jacob vapindira ndiri kutoda nhamba dzevakuru vanoona nezvemasaisai vakomana kumarondera chimuti chaijamba. Rini? Chaijamba rini Mai Jacob? Musi China neFriday yapera iyi. Oh. Izvozvi zvavasei? Aiwa apa ndadzoka kusoni rija aiwa chiri kubatika. Chiri kubatika zvakanaka. Ndoda kukomenda cheuyu mukadzi wekuzvisungirira uyu. Ehe. Ndiri kuda kuti vanhu gore rino mujolo vachaurega. Mai Jacob. Aiwa pamberi namambo uyu mambo anotonga vanhu veku matiti ibhoera. Ehe. Kubhoera. Kubhoera chifu nyashanu. Mukadzi wemunhu nemurume womunhu havabati magetsi. Vakubhadhara guva risiri rake apo kumba kwemukadzi wake anenge asina kuroorera vamwe mumba kwavo. Saka aiwa chidzidzo aiwa pamberi namambo sando dzamambo apo vabereki vemunhu havasati vataura zvavari kuda achaitwa kuti dzimwe mombe pamusoro pedzimwe 7 idzodzo. Ya. Saka shoko ramukada kusira varume nemadzimai vakateerera nderekuti kudini? Shoko randinoda kusira varume nemadzimai panguva ino ndoda kuvaudza kuti mukadzi wemunhu kana murume womunhu magetsi hayabatwi. Unogwiniwa ukafa. Aiwa tinotenda, sweresai vaviri vatatu Mai Jacob. Ndoda kusweresa vateereri vese vakabata chimuti pane dzino nguva. Ndoenda kuIV ndoda kusweresa mafanzi yangu Mai B, Mai Katande naMai Gware. Ndoenda kuMount Daru enda kusweresa mama wangu Mai Takubva nevese wekwachibira newekwamukambi. Ndoti bamukuru wangu papashero paspeed apo. Ndopedzisira nehanzvadzi yangu anonzi Owen Chibira pa3 Sisters apo ndoti mumushedze katatu paconcession. Anonzani? Owen Chibira. Owen Chibira. 3 Sisters concession. Rikiti vu. Mai Jacob. Kasomba. Vari kupisa. Vanenge vane moto. Yes. Vanoendesa masese vakanzi dzviwa ndina mai. Tiri kukumbira nhamba dzevanoona nezvemasaisa. Vada kutaura navo vega. Transmedia. Muri kutsvagwa. Muri kutsvaga naMai Jacob. Paita munango pantedwe. Hello paNational FM. Hello. Halo mamukasai. Tiri kutaura nani ari kupi? Makibenga pachitunguza. Ani? Makibenga pachitunguza. Makibenga!
Ziri sevashinda. ziri sei Komanga muri kupi naye mukoma Magbenga. Ziri zvakabati dzvanye. Chii chinenge chakadzvanya? Mabasa acho anenge akati pressure ungosvika nguva yacho. Asi munenge makachibata kuti dzvi. Takachitoteerera zvedu. Tibatsirei tinzwe. Alright, ndambotaura nenyaya yemuroyi uyo, uroya muroora uyo. Zvaona akazoitwa nana Mwene. Shonga kumbira zvimwe zvinhu zvekuti unonyara wega utaura nemuromo wako machirai kumbira nhei kumuroora naye zvaanoshandisa nhei. Vaida kusimbisa muroora sezvo angapinda mumusha. Hakuna kusimbisa kwakadaro hakuna. Hakuna vane uroyi. But hapana rimwe mutemo ungati womuno muZimbabwe ambovandudzawo mutemo wevaroya vamwana akadzigadzatinyanyika. Muri kufungei mukoma Magbenga? Muri kufungei nezvazvo? Ndofunga kuti nimafungiro angu inini daida pamboitwa matanho kuti zvinyetsoongorwa choti varoya vari kwezvo kuti havanoti ivo vanoti varoya havako vanotozoti varoya ariko but mutemo wacho hausaronyetsogacha mutemo. Zvinozonetsa. Okay. Vandoroiwawo kuti ivo vanhu vaiva vasati vanyatsokugacha bimbu remutemo irori. Nokuti imwe mutemo yakuvandudzai ngavavandudzaiwo uroyi. Mukoma Magbenga munozoti chinonetsa chii? Kuzoita neumboo hwekuti Bhozhongoro akauya usiku kuzondiroya. iwo karara Umboo hwacho. Hazvinetse. Handina zinata varipo here. Unogara kuti province yega yega yangowanikawo munhu anomirira izvozvo zvokuti tomboti Bhozha abatwa neuroyi ndiye akomera uroyi. Totorawo one munhu weMashuweti, one wekuMasvingo, kana kuti weMatebhurere ndiwese kana province yedu vanhu kana kuti tine maprovince mangani muno 9 10 amene vavo 10. Saka umwe ozoitawo nevanhu vese vava kana zvakandiswa munhu abuda hanzi muroyi afanotopika zvakasimba. Okay. Afanotopika ngavambovandudza mutemo yoyu kwete zvivavo zvimwe zvira kuitika izvi. Aiwa tinotenda mukoma Magbenga ingoswere vaviri vatatu. Alright, andangapedza kuti alright. Ndangosawo madhamu wangu. Vana vangu naEndroni Katipejas na Shameni naamai Magbenga ndeyambuka zvangu pamira paAmerica apa. Ndangomhoresa zvangu hamupana Trump uyo atishungurudza zviri seko Trump kusvika riniko tisafa kudai Trump. Ndifunga ndizvozvo. Futi. Rikiti vu. Baba Isabel. Kwanhasi tatandira zvakwana. hai chokwadi Takupita munjira tichienda kuponi Kumapisa. Mapisa, are you ready? Tiri kubwera kakumweko. Vane nyaya dzaunoda kuti dzisvike pachimuti, dzipfapfaidzwe, dzitsudzuro, dzikwapaidzwe. Munobatika sei? rega ndingoti mukoma KB makadiko maswera seiko mai mbuya makanaka pamurehwa pachema pangu kwa Musakwa chimuti wakabada kuti dzve sabhuku mutize ihofurika idzi mukoma KB sabhuku mutize vari pamurehwa apa vanonzi varume utekwa vakabada chimuti mamukaseko mai Eleni vamadhuyo amai vangu pamanyame pakapa constable tafadza chekururama aiwa chimuti makabata ndiro munacho sabhuku karamba chibate munacho pamwe chete iwo boss Black Sam aiwa chimuti makabata kwanza ndichise kwanza ndinenge ndinemi kwanza ndimhanye andidomoka but ndinenge ndinemi Mbichana. kwe general Sheren Pang'ono. vanenge vachida kundibata munondibata manhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Israel Tembo Vanigao Cavani po rikiti vo pane wandikuda kukwaseka kubhaibisa mukoma KB kuvharisa tarisai machakwa mambeva special Ari kuponi. aripo paningi pafidelity apa mwera mbeva machakwa akachibata kuti dzve Numba yemuonekedzano momento ya brillianto.